Hey guys, we see. Right. Ndakati ndikuya nezvimaruva zvangu kusvika zvee zvapera mumapaketi guys. Zvakupera manje. I think ndo ndasara ne1. Zvese ndotozvishandisa chete. Izvo zvakadambuka. Ndoda kuzvishandisa zvose zviruva izvo kusvika zvapera. Zvise miraitoni ndiende apa. Tange ndamboisa katsamba kangu ndisati ndatanga kutaura. Right. Kuise guys, kuise. Oh my god, kabhuku kangu ane manotsi. Zvanda kutaura. Nyaya dzangu dzambomu dzangu dzakawandisa saka dzimwe ndikasatanyora pasi ndokukanganwa kuti yange iri yechii. Bhose dzakawandisa. Right, kandiite so. No, asi zvandaita. Kandaita so. Kuise guys, kuise. Right, ndoita so. Ita so. Kazi chimukofera changu chigonditira drama nhasi chimukofera chechilaptop changu ngaifreeze 2 hours ichiramba kubaka ikangoita blank screen. Mukambopirirwa nechinhu chida kuti chibake ipapo ndokubva raramba yaramba guys handikuibere ndagwadza singaiti. Please sekuru vangu vari kundifonera naye. Sekuru vangu vari kundifonera ndichazovafonera ndavati vazondifonera mugovera hasi kuziva kuti nekuda kwei vasida kuti ndizovafonera mugovera ndozvandavaudza ndati mozondifonera musi wemugovera ivo vari kundifonera izvozvi. Joyce Napeya, Sisi Lokadia Chadunga, Tokozani Mulalea, Bright Sel Gwete, Agnes Mulilo, Faith Mponda, Jevlin Banda, Modesta Katio, Sali Chwara, Vashet Kuzinyero, Chanel Nsanya, Barbara Msakwa, Simuka Ichamunorwa kuti matso Joyce Napeya, Magaya Creation, Sisi Chanel Tanya, Precious Mwanika Gogo, Charity Magorimbo, Tafadzwa Nancy 7, Faustina, Emilia Kembo, Nancy 7, yes, VCMCC, Tabeth Bururai, Lokadia Chadunga, Tarita VCC, Shell Tapamire, Modista Katio, Francisca Mangwana, Muzhimwe Nyenkwe, Sise Ombi, Omijamba, Chanel Tanya, Sisi, Gita Unyemba, Sadombo kuri Sisi, and we just so. Omijamba, Emilia Kembo, Mwanyara Manje, Urisei, Lokadia Morira, Belinda Kazanga, Nancy Muchucha, Tefers wa Molly Bay, Sisi, Rodama Mariri, Rubatsiro Bure, Sisi, Sibokasi, Nyasha Shito. Oh, go, Jiri Sisi, Unjani, Nyapila go, Kolinjani, Skatsen. Guys, Skatsen. I think ndainzwa nevamwe vanhu pandaikura kuti Skatsen, zvinozvorevei. Emilia Elias Munanku, D King Sei, Kuti Benson Masawi, Lokadia Murwira, Loveness Mapansire, Mudisei Sali Chiwara, Tafazwa Mupotsa, for Gogo Foji, I said hi Linjani. Ndakanisinga kuone, I didn't see your name. So Nyasha Shito, Davy, Maranatha Files, Sandra Caroline Zimunya, how are you? Faustina, yes, Nakumorisa.
tarisai Crescentia Dangaiso, Helena M, Chaneutanya Takumursa, Chaneutanya Musakon, Gloria Masia, Lokadia Murwira, Violet Jambga, Regota, she say, Theoma Zinzada, Natasha Makiwa, how you? Gogo, yes, Gogo Fortune Ngwenya, yes, Grace Dondo, say, Patricia JK, she say, Modista Katiyo. Mamwe wacho I think akuripita if I'm not mistaken. Akuripita because naona message yagogo iyi. Umuhle kaku. Anesuneti zviri sei. Anesu onzichi ndaona chimunya chane zvimakapinda relationship refilita here. I'm not gonna comment on this. Magaya Shinga creation is Sisi zviri sei, Enia Befa, Faith Musa zviri sei, Caroline Matsebo sei Sister Ndakacharumbira zviri sei. Ndinipe maruva ndise maruva ndikutozomashandisa kusvika yakera Stembi Dlomo sei ndiri kuwini pachawo memory chinomona Mbedzai Masukaruka maruva kusvika ese apera zviri kutozomashandisa maruva iwayo chete kusvika namapedzisi ndizvo ndiri kuita. Okay, svika namapedzisi ndagwadziwa ndaitaura nehazvanzi yangu ndobva dhata rangu rapera rechinhu chandoshandisa kutaura ndobva ndanzi hauchakwanisi kuramba uchijusa chinhu chacho kuti nditaure for the next 20 hours and 17 minutes. Guys, ndagwadziwa why ndabvoikana tachitaura maona nhasi tachonyedza achinakidza guys ndobva ndangonzi ga bveitonzi handichakwanisi kujusa totoona kuti zvapana imwe way here kuti ndikwanise kuzofona hangu after live ndogojusa sei manje ndogojusa sei ndaishanda chinonzi Reptel kana isingakanganisi ndochandashandisa ndaimboshandisa chimwe chinonzi keku ukajusa kana kuti $10 ka unowanawo kana kuti 14 minutes dzekutaura direct call ukajusa kana $20 kana $25 unowana. Pane imwe ndaishandisa yandipa 74 minutes ndikaisa $25 saka taitotaura kusvika ndanyara vane vanhu vese. Anyasi manhungu sei ndoda kutsvaga imwe way yekuti ndigokwanisa kufona ini guys ndoda kutaura nehazvanzi yangu ndachinakirwa zvisingamboiti nhasi ndangonzi ga kwakunditi hanzi unozokwanisa kufona after 20 hours nyange nemiwo wedu 20 hours ndichingotsva mumwoyo. 2 days dzandapuwa punishment yandirambe handichakwanisi kuramba ndichifona guys. Ito ndiudzewo ndeipi imwe way yekuti unokwanisa kufona zvezviya zvimauyu zvimasaiti zvatoshandisa kufona kumba zviya moshandisei guys. Ndakamboshandisa inonzi keku but keku yakazondivharira kuzhe because ndakaekera I don't know ndakaramba ndichirequesta pane chipassword chandaida ndobva ndablokewa nekeku ndobva ndasitanga kushandisa inonzi Reptel haichadi futi kuti ndifone saka ndakuda another one yekuti ndikwanise kuzofona kumba guys ndibatsirewo. Ndoshandisa chinonzi chii because hachandivharira kuzhe chandivharira kuzhe wakambovharirwa kuzhe uri panhongonya pekuti zvoni uri kunyatsonhakidzwa nenyaya ndo zvandaitwa ndangonzi gabva itopira guys ndati nechi why ndakuziva zikamboiti saka ndoda kutotsvaga kuti after live iyi toita sei kuti ndikwanise kunge ndicha sei ndichifona guys. Really no, not like that. Dhata rangu inini ndo rapera rikanditi handichakwanisi kuramba ndichijusa chinhu ichocho for the next 20 hours ndo zvavandiita dhata ranga ratopera zvaro saka ndoda kutsvaga chimwe chandokwanisa futi kufona. Normally ndikatsvaga chimwe ndobhopowana kuti 20 kana 2 hours dzekutaura for free ndositanga kujusa saka ndikutsvaga kuti inonzi chii yandokwanisa kushandisa imwe futi yandokwanisa kushandisa ndikutohwa chidokohori chekuda kutaura nehazvanzi yangu usaita nyaya dzazvinakidza.
chavunza hangu umwe akambondiudza reptile yachoni. Iyi yereptile ndakaiudzwa naadhumaya, ndiye akatondiudzawo iyoyo. Hino akandiudza mbiri, but andiudza mbiri, imwe yacho handina kuti hagwanda kuipa attention, saka hapana pandichambomubvunza. Hapana no, tari noti kuti net one kuno kumanje kana ndiri kunoka tinoshandisa zviuyu kuti tiekere tinhangirane tikwanise kufona kuZimbabwe. Saka pane chinonzi keku, ameno ndochiti chisaiti iko chinonzi chichi, saka chiseti, saka tiri kutotaura zvinhu zvakasiyana. Guys, zvakasiyana. Kwanza maneti kutirese no. Haisiyekera iyo andoreva ka handisi kuti nonzi chisera yekuti unokwanisa kuita ma-international calls, yekuti unokwanisa kuita ma-international calls yayo. Saka ndiri kutaura pane chimwe chaindaishandisa chainzi keku. Unotodownloada chikeku chacho ichocho wojusa. Inini ndinotojusa, ndoregista nhamba yangu, ndotanga kushandisa keku kuita sei kuti ndikwanise kuita ma-international calls. It's actually very cheap kuti uzviite izvozvo. So lese ndikajusa ndishandisa keki iyoyo, ini ndiyo ndokwanisa kuishandisa ndichifona kuzimu. Saka ndokwanisa kutotaura kusvika ndanyara ndichishandisa inonzi keki iyoyo. Saka keki iyoyo yakazondibloka, ndaramba ndichirequesta password, ndobva ndasitanga kushandisa inonzi reptile. Reptile iyoyo yandibloka kuti ndijuse for the next 20 hours because ndairamba handizivi kuti kungodanda ita overjuice nhasi. I don't know what happened. So ndoda kutsvaga chimwe futi chinoita kuti ndikwanise kuita ma-international calls. Guys, taura up the best. Inonzi taura up, handizive, ndichatoitarisawo. Zvakasiyana. Ndakambosangana inonzi reptile because unongosanga chajuice direct kakuti ukaisa mozara kuti ndikafona direct from here kuenda kuZimbabwe nekana kuti $5 ndogona kutaura 2 minutes yotopera mari. Saka manje unozoita sei? Unozotsvaga zvimaapp zvezviye zvimwe zvaunodownloada, wadownloada wotanga kushandisa izvezvo, but unenge uchitobhadhara, inenge ichitora mari from account. Unogona kuita automatic talk 60. Mina nditorekera. Thanks Belinda ka. Mina nditoitora zita rachoni talk 60. Try inonzi taura apo hamina. Alright, mina ndinyore. Taura app. Hanzi imwe talk 60. Ndichatoidownloada after ndabva palive. Talk 360. Right. Ndoma app andiri kutsvaga. Samasky. Inonzi zita racho, inonzi Samasky here? Handisi kuiziva. Unonyora wakati chii? Unonyora wakati Samasky here kana kuti inonzi Sky? Ndinyatsondiudzai zita rachoni kuti inonzi chii? Because ndikangobhoekana nedambotaura hamuna vanhu kumba chimbotaura nyaya, chimbonyeya tichiseka. Saka yagurikira ndiri pakati, nyaya yanga ichindinakidza ndanche wangu. 360. Right. Ndaitora sorry ndabata rumwe. Right. Think yes, taura up from Zim. Planet, yes, Planet Talk and Twitter. But I was ngamazivi, guys, you can use these apps zvakatochipa pane kuti unojusa kana kuti $6. $6 zinopera usina zvawambotaura. Unogona kuti mhoroi wati mhoroi yotopera yotokata usina kana kumbotaura kuti chi. Sikaiko zvinoizvi ndinotombotaura guys. Ndotaura kana kuti 1 hour something asi ndine jiso kana kuti 20 something. Woinzi inonzi Sky. Alright. Planet Talk. Ndinoda kudzizama dzese wanga ndibhani guys 20 hours kubhaniwa 20 hours. Can you imagine? Ndagwadziwa nditi kuti yeti ipera ndarwadza ndikati no. Ndikatichitaura nezvanzi yangu guys ndagwadziwa. Ndondikakuza kuti ndazvanzi 5 ka. Pane dzimwe dzandomborova kuti I think ndakambotaura ndikaexhausta. Ndombotanga kufokasa nemumwe ndotaura ndoexhausta. Ndotaura kufokasa nemumwe ndotaura ndoexhausta. Noshi anogara ari panapa nosha hanetsi nosha ndoita WhatsApp call. Vamwe vacho manje vanonetsa ma WhatsApp call.
ona saka tofunga kuti dai tikatombofunga funga kanhu kezuwo zvingatoti alright ndachotanga kutaura nyaya yangu ndisadzikangamwa haisi long ka haisi long zvekudero ishort kana kuti churu saka dzimwe ndoita kangamwa saka dzinanyanya kureba zvadzo mangwana ka right ndisandoenda mangwana ndakafita kuita tumalive twakati ndikangofunga pane kangu kastori kandafunga kemangwana kekuti ndakamborohwa nechadzimira zvokurohwa nechadzimira zviye zviye Nanzi, good people, please help. Can I have a number? Oh, okay. Vanuka go to Pandawan Nanzi, can I have number there of spa or supermarket? Yepa Gutum Pandawana. I want to order a food parcel for someone. Vanuka Gutum Pandawana Mushonere. Couldn't Narucha numbers the one on it as Magrosar Magutum Pandawana dofunga. I think we are to have Magutum Pandawana, Panagutu Grosara Pangus of Vaquara, could under Sardaguika. Vanonzi Faith Musa vanonzi Faith Musa kana varipo vanoziva munhu anotengesa magrosari magutu mupandawana pamwe richinotorwa moita matransactions acho nekuseri mopedzerana handizoti manje munhu wachanokwanisa kuzonyera nhamba muno here kwachi chinoitika ipapo alright right ndabvisa manje ndaisa anyway mangwana ndati ndichaita about 3 tupamwe tuma-live stream tudiki twakasiyana I think ndichatanga around 7 p.m. dzekunoko so that will be maybe around it depends ndomatanga ma8 nokona asi ndaupa exact time but ndakafita kuita 3 tuma-live stream tuma-short stories twandiri kufunga pane one yemangwana yakanzi ndakamborohwa nechadzimira ndiri kuprimary iyoyo ndoda kuitaura ndobva ndaibatanidza nekuti nepamwe pandakarohwa nechadzimira ndichinotsvaga howa nepamwe futi pandakarohwa nechadzimira ndiri kwamupedza nhamo saka ndichaibatanidza inenge iri one kashort story time then dzimwe zacho uye acho ndichazoti mapepa acho ndakaisepi ana ndakambonyora tumatopic twacho sike ndangoifunga nhasi but I'm sure ndichafunga tumwe futi tumastory time twandichaita tungori maybe tuma 30 minutes ndobva ndakanda ndobva ndasiya zvangu but ndichaita iri live ndoita iri live zvangu then nhasi maybe ndichaita futi ngandipini manje nyashanda kumudemba gezi nenyasha anga riponda kuti muti ndikandropini handisi kuzondiisa ndatoifunga but yadisappear story yachoni pane imwe iri kutaura brother yangu anaichotaura naye yuyu unaitaura naye ka pane yatakambonetsanira naye yekusiya cheya panze yekusiya cheya akagara panze takatonetsana nyaya yakanetsa zingamboiti saka ndida kutoiita futi itori different iyoyo but I hope pandopedza live stream ndoiremember guys kana ngandinyore umu mufoni ndokangamwa kuti dziripo hobho dzandakatombonyora kuti kunetsana nebrother yangu oshi right iyoyi ngatimbona kuti lingi ndokwanisa kuzoriisa here apa since ndanotinonokeya I hope richishanda guys akukutesa kuti lingi richishanda here no right tione zvikushanda yes yawe mangwana ndanyora apa ndakuti ndichinyora bhosi pandini ndikangofunga kandikangorega kunyora pasi ndokangamwa saka ndakuti achii ndichinyora saka ndane 2 tumastori but ndaita 3 maybe ichi 3 yachoni ndoendesta live takuita tichiedhana kasikaperi right nyaya yangu yandauya nayo yekutanga yanhasi ikanditi ndiyani ndakuona kuti pandinosvika paabout 40 ikanyora kuti 40 minutes apa ndoita stop ndozokonya pamwe nedzimwe stori dzacho dzibo dzakawandisa shen mgy zvise happy family anyway yembambaira ndoyada kutanga nayo zvakaitika ndezvekuti
ndandichiti ndandari kuprimary kwandanda kupishizhiya ndaikuudza kuti brother yangu inonditevera inini yakadza kuboarding school saka matome njera ndainyanzoita nayo aiwanza ari inini namai vangu kana neimwe brother yangu yanoshe anomboya munomubox ndewandaendesa naye uyu wekuboarding anga angori musalad chi musalad wekuita sei wekuti hataisatombonetsana ndo zvaatori handitomboinyonetsana naye futi stereki ndosaka ndisinganyanyi kuita sei pamadhirama asinganyanyi kuficha afiche pamadhirama stereki bhosi taisanetsana pandichii manje zvaya zvokuti baba vangu munhu wandakanotisa hangu kuti vaifarira kuti pese pavaona kana kuti ofu vanobva vaita sei vakwira bhazi voenda kumusha ndo zvavaiita pakukura kwangu kwese saka ndakaona kuti munhu waita sei waifarira zvisingamboiti kumacultural roots kwavo kuyakuya kuroots vaizvifarira saka vangowana kamukana vaitokwira bhazi nyange vakambobva ko last week vaigona kuenda futi next week yachoni ndo zvavari zvavo mubaba vangu saka nekuda kwaizvozvo ini ndada kuziva unoziva zvokuti unonga kuziva kuti mustaira uyu vakauya nhasi vanogona kugara nhasi asi kuswera mangwana vanofuma vadzokera kana kuti vaenda kumusha izvizvozvo ndo zvinoitika kana kuti vakaenda kumusha havachadzoki nekunoku vanenge vakutoenda nekupi nekubasa kusiti yavaishanda iyoyo ini ndikanoreva nhema mai vangu manje vane chikafu chavo chavanofarira chiri traditional like zvakaita sekuti zvana nyimo vana nyemba neuyuyu vanofarira futi mbambaira mai vangu apa handisi kuti havafariri futi chingwa vanochifarira chingwa pandikutaura zvimwe zvezvinhu zvandaiona pakukura kuti tiri kuharare kuya vaifarira kuita sei kubika zvinhu zvakaita sembambaira vaizvifarira singaiti saka manje aizoti vachibika mbambaira pane type yembambaira yandaiziva vaifarira mbambaira tsvuku ndo yavaifarira mbambaira tsvuku mbambaira iyoyo vaiti vaichibika ka vanga vasingambonotengi kana even pavairima kumunda zvimunda zvavo zvekuharare zvezvo vaisatomborima mbambaira inoita hombe mbambaira iyoyo inenge yakaita penso kudai so inenge iri mbambaira yavo iyoyo ende ndeyagara vakakohwa saka ndizozo kuti atingi vaisazonyatsozva kuti kuita muhombe vanofanira kusimudzira ka kuti zvinoitwa handizozivi asi normally tainyanya kukohwa penso dzembambaira kuzvimunda zvedu zvekupi zvekuharare kana wazoitawo imwe hombewo inenge iriwo hombe by mistake asi kazhinji taiwanza kuwana penso mbambaira saka pakunokohwa pepe manje vanenge vabika mbambaira penso dzembambaira dzedziya dzaisapera ipapo mind you vanenge vakohwaka asi vakohwa manje wanoti pakurya pepe unorya asi unorya waita zvokuita zvokunzwa zvokunokorerwa kunzi izvi zvimbambaira shoma ndozvaunorya izvozvo saka manje of which ndiri kutoti mbambaira zvangu chatova chisaladi is not mabura ndo zita racho ratinototara kwedu isusu kuti mabura saka handike ndidzokera kuti mabura ndo zvisingandinetsi mbambaira zvingatondinetsi saka pamabura manje ndakagara siri zvo mwangu kutorwadza nekugara siri pamabura edu amenje kune uri utsotso hwemabura saka zvakazoitika nezvekuti pabura ravo dzvuku ravaida riya nerimwe jena pandakazonesa hangu kuti even inini ndakatozokura ndichida bura rinenge riri dzvuku rekata jena riya harinyatso kundinakisa nerimwe so bura rinenge rine kayelo mukati saka vaita zvokuti ndoda bura rinopfudukira rinopfudukira zvavanenge chakana kuti nanga rinopfudukira riboza rekuti pane mamwe manhanga ekuti ukaribika ka rinoti mbwetete hamene kuti shona yangu mukuivisira kuti ndikati mbwetete kuti ukabika ka rinoita kunge rakango kuti mbwetete kakuita kunge chimwe chakangoita kunge masadza asina kunyatsa kukora kana kuti mbwezhu ndo zvarinenge rakaita nhanga iroro ringoriwotari hazvizwisisi kuti raida kuita sei ndo zvimwe chete futi nekumabura kune same thing ichocho chokuti kumabura kuya pane mamwe mataipe ekuti ukaribika parinoibva rakangoita mino rekungoti shona yacho nogona kuzondiekera but risiri dhati rinenge rine kauwotari karinenge rinako ndo yatinoti mbwetete iroro saka iwo manje vaiti ndoda rinopfudukira noti pfudu saka rinopfudukira ka nderekuti ukaridaiwo so rinenge riri intact mai mwana bura iroro ende even ukarirya iwonyazwa kuti nhasi ndarya bura ranga richinaka nhasi ndarya ekera nhanga ranga richinaka ndokupfudukira kwandoreva ikoko saka mbuya yangu ainatsa kuzwa kuti indodakara kuti ropfudukira kana kuti hayi kwanguva maekera pane zita futi ravaishandisa
sekuti kufuruka kuya chinhu chinenge chakafuruka. Saka vaigona kuti harina nyatso kusvika zvakanaka. Saka vanenge vacharipfudukiri kana nhanga iroro risina kusvika zvakanaka, rinenge rakangoti ambwetete. Saka ndozvavaita sei zvavaitawo. Saka mai vangu manje vainyatsa kuti iyi yapfudukira iyi ndo dzavanenge vachishara semunhu mukuru samai vemba vanongatora chii zvakapfudukira. Ini ndanga ndakaita sei ndakatarisa hangu chiziso changu apa inini mundiro mangu vaiwanza kudaiwo so pavanenge vachitipakurira vokuti chingwa chako chingwa vakasingasvikunyimi chingwa iri chingwa vaigokuzadzira kuti icho chingwa chako icho. The fact yekuti ini ndaisirwa chingwa ichocho ivo ndokuzviisira manhanga manonzi ndoti manhanga kuharare tainyanya kuita mabura voisira mabura akawanda mundiro mavo ini ndopakirwa chingwa yaichita nyaya. Saka the vice versa is the same. Musi wavanondisira kana kuti mabura akawanda iwo saa chingwa chakawanda ndaitotsamura kuti nekuda kwei mundiro imomo maiswa chingwa chavo chakawanda sei vasina kuzondisira chingwa chakawanda. Musi wanenge waisa mabura akawanda ndoti nekuda kwei ivo vandisira chii vandisira iwo utsotso ivo vasira chii misoro yepamberi mabura akadaiwo so inangwa haakana bodo. Saka ndaita sei ndaizozviziva manje kuti zvavaita mutactic wavo. Mai vangu vaiti kaona vabika havapedzi zvese vanobika vosiya zvimwe vaitobika shoti pakupakura pepe vanoisa chimwe chindiro muoma muyamya mesitovhu yavo ndozvavaita. Saka inini manje ndainyatsa kuziva kuti alright kana vaisa muoma bho chikafu ichi handisi ndichachidya chikafu ichi chadyiwa chadyiwa nechihashanzi changu. Saka zvondotoita panaperi kuti tinofanira kuzodya tese chihashanzi changu ichocho. Ndotaimira kuti musi wechina mai vangu vanoenda kuchina meaning kuti ndini chasara nemwana ndozonzi chimupa zviya zvasara makuseni patabika ndini chasara nchimufidha. Pakumufidha apa tofidhana tese ndinetokwanawo ipapo chete. Iye kana by mistake ndinogona kutozomuwanzira kana tii ndomupa chitokotoko kuseri uku ndechingoti chingopfudukira ndichimvonyera haazvionika. Unozviona sei ari mudoko haazvioni. Iye chanongozodzwa chi kuti ndapuhwa chakati mundiro right. Saka ndangwana department iroro ndaziva kuti musi wesvondo futi vaiwanza kuenda kusvondo asi panodzoka vanosara vakavata. Nemutactic wangu wandaikudzai kuti vaiwanza kuti kana vavata ndaiziva kuti apa vavata ndikangowangononodza tanga kurira chete vatovata. Ende kana ndanga ndine zvandoda kuita zvekubira ikokoko ndaitokasira kubva ndatotanga kubaba ndisati vachichangobata ndaiziva kuti apa dzichangobata kungohwa chete vapfudukirira kungoti zvatovharana hapachina zvauchaita hapachitorina utongototi flow wakagara zvako nekutoti vanenge vatomuka zvachose. Apa hope dzavo dzazingambovati futi zve more than 1 hour 30 minutes vanenge vatopedza kutoti ndatovata masikati afternoon nap yavo kati zvaka hazvina kushata. Saka zvakatizoitika nenyaya yemabura aya manje baba vakauya sanhasi ndobva mangwana acho vafuma makusenseni ndobva ndovachitotanga kuti ndofanira kutobata mabhazi but musiyo pane kuti vamukira mazuva anga mabhazi aya anogurira nekwaikira nepagutu panowana tosina kwachiwara kudai tinodzikira kupi kwana zinata kwedu kumabhasi station kana kuti kwamutombwa angaita sei anga achiriko. Asi ndezvo kuti kana vasina kumukira it means vari kundana nekwanyika dzimwe kwagona kuda kuburikana parwoi ndozodii kwa mabhazi acho anenge achinosvika kwanyika anenge achinzi apera. Saka vaizondoburuka parwoi vaburuka parwoi vozotora zvimota zvoenda kupi zvoenda kwanyika kana zvikombi ndozvavaindotora pamwe zve zvichibva kuzakajerera kuya ndozvavaizotora zvikombi izvozvo. Hazvina kuipa ndokubva vainda kwanyika kwapanekangohwa kuti vari kuinda kwanyika ndikati zvanaka ndobva zvaya zvaitika vavabikirwa nzi moti mwati moita sei morya ndobva vangoti alright. Saka mai vangu vachizoti vakaita sei ipapo ndobva vatoti chandozvimema ndekuti vanenge vangu vasipo here. Saka mai vangu vanga vati vanofanira kuti sei kuzorya mabura aya pavanenge vachiinda. Ini baba havana kurya mabura iwayo. Ini zvandakazoita manje pandakangoona vachibuda handisi kuti vakasai vataurirana here kuti handina kuzorya mabura aya handitozivi. Ashandiswa nechekuti pavakangobuda havana kukwanisa kurya vakangoinda. Ini ndikati alright baba havana kumarya mabura aya. Saka ini ndandahwa kuti makuseni panga pachirwa vanga vachinzi chii ndokuitira here mabura. Ini zvondotoita ndezvekuti mabura ndinda kutomalasa. Mabura ndakamarya ose kusvika apera. Mabura aifanira kudyiwa nababa vangu ini ndobva ndamarya ese kusvika apera. Ndobva ndadzosa chindiro chisina chunu mungoma. Mai vangu vakati mai vangu vasvika ndobva vati mabura aryiwa naye
ndikati arigwa nababa apa baba wangu atobudaka achienda kumbaraka dai nasikachoka ngasukuda vakatotokurira pambudzi ndikati ndati arigwa nababa apa tiri serious ka ndiri kuchaina pamau mituru zedzi ndikuchaina ndikati mabura aryiwa nababa zvikanzi mabura aryiwa nababa wako ndikati zvikanzi varya nguva iyi ndikati pavatari kundogeza apa nditaka namarya ndobva ndatongwira nezvimvura ndikati kuti ndichita tihachaiti chega ndimwire nezvimvura andakamaridhinda kwakudzosera ndiro yakadero ama kuti kupata kwandakaita dai ndakangonosuka ndiro yacho zvikanzi right ndobva vasiyana neni havana kana kundirova mai vangu vairova gaizi mai vangu vairova kutorova zvokutoita zvokwamandirindi ukasangwara waingosvika kana kuti bhutsu inongonzi pa kana kuti mbama inongonzi pa ndozvavaiita ndobva baba vangu unfortunately vakaenda sanhasi baba kwakudzokasira mangwana ndakakwadziwa pandakavaona ndikati kune vari kudzoka 2 days dzavaenda vakuvata vasipo nhasi chetika vachadzoka kusora mangwana uno chavadzokera chii geizi ndakatozvibvunza kuti saka vadzokerei ndikubva ndobva vatanga apaito kudaziya vanga handizvi kuti vanga vadzika nekupi bcause vanga vane mabarwika nomandi taizoti kana chiti chikafu tasingatengi mabarwe marare baba vaibva nemabarwe kumusha bcause vana mbuya vangu vairima kwete zvekumbota zvemajokisi kutorima zvokuinda chaiko saka food taasingatengi vaingondokwira vachiva nemasaga kupizva 50 kgs kumba ndozvataitiita mai mwana ndobva ndaekera paya vari kutotaura toni baba mababa vaizowanza kunyanya mazibarwe mazikuru vachitoti izvo ndozokanga maputi saka vaigara vakapekerwa iwayo ndobva mai vangu vatanga kuti naimi baba shere nimi makazorya mabura kusora zviro muchinda ndikati all the things why vari kuvhunza nyaya yekuti vakarya mabura zveibasa rei kuvhunza kuti makarya mabura kusora zuro vanditakati kana vakatorya zvikatopera saka vari kuzvibvunzire zvekuti makazorya mabura vidiwe apa ndandiripo vakavhunzwa kuti makarya mabura here pamakazenge mubuda paya bangu vakati handa kurya mabura zvikanzi sheroni wakataura kuti hanzi makarya mabura sana babongo ini babongo pana kuti wandireverere kana kuti mabura babongo vakandiwachisa mabura kana babangu ini ndakaya mabura kupi vachandisaidziroka semunhu unombosaidzirodzi kwenguva zvikanzi ndakarya mabura kupi zvikanzi ndo zvaakataura shiro akati makarya mabura isi anga ari muhoma ndikati ndakabata mabarwe ake ndakadaiwa so zvinzi ndanoekera ndanoisa momuyekera muzvidhiro zvavo zvavanga okesa izvozvo ndandakamabata ndakadaiwa so ndichifamba ndichidzira ndikudai ndichitotarisa kuti zvizvimwe zvavaya nazvo ndakangoramba ndakamira ndakadaiwa so ndakafirisa nhasi ndinorohwa nhasi ndopa ndichatsakatikwa nhasi ndinosundzwa zheve dzinosimuka dzikadorwa nekuti ndakavarevera nhema kuti vakarya mabura indi ndakaba mabura ndikamarya babangu zvikanzi for the first time ndaisaziva kuti baba vangu vanoseka in that manner ndobva vati vakabudisa rurimi vachipeka vachitodeu ziyo ravo vachipeka zvinhu zvavo zvavaibudisa zvipepa zvanga zvine zvanga vabva nazvo mishushwa chichi kanzi iniyoyo ndikangoifunga handikureva inondifungisa ivo inondifungisa kuti vamwe isu ndovati baba but ibrother yavo ndibaba vakuru ndichiri kufunga kuti ndogona kumboita mastori time angu ivo manje ndova nemadhirama ngoma baba vangu vane madhirama mai ndikatanga kufunga madhirama avo ka zvokwadi ndotanga kukoniwa kana kupedza story time nekuti vane madhirama vanenge vari serious ka vakakuti ine hereni ndizvaunenge ine hereni unondipengera vanenge vakapurisa apo vaderoka haumbofungiri kuti type yavo ndozvavanoita munhu uri soft and nice and asi muswano kuti ine hereni
ibva wanyarara ufamba uchiinda vakangokuti vakabata apa kuti ine hereni finish hakuna win nyaya iyoyo. Ende kana vakangokuti ine here ibva wangoti tucha uchiinda nekuti hakuna kwazvinoenda vakangokuti against vakambondiitira vakambotiitira muna 2018 ivo chatozaifunga nyaya iyoyo ndikazoikanganwa vakati ini vakatiitira ndataura imwe statement zvinzi ini hereni chero ndikati ini zvikanzi iwe ndakabva ndatongosimuka kudamba mavo ndichiti tucha ndichiinda nekuti the moment vanotaura statement iroroka nyaya haiperi inotofuma kutozoenda kunana vatete igotozotaurwa futi pane mamwe mafunctions anokuti wakanditi ndikakuti ini here nekuti saka ndaya vakandiitira baba vangu kuti ini here vakadai bva ndafuriza ndobva vabudisa vaseka vakadai handihwisisi the way yavakaseka vakabudisa chirimi zvavo vakabudisa karurimi memwe ndikati zvakandiomera ini ndobva ndarya mabura ndobva ndatoita sendichadzipwa ndichirya mabura kuti ndiinde kumusha ini ndichiziva kuti ndichatokwira bhasi ndorya mabura ndokumati ini chaichaiye apa manje bura ndandakaita ndasingaizozori baba vangu wanyatsi kufarira mabura ndaisazviziva zvikanzi ini zvakaoma zvokwadi ndobva ndarya mabura apa mabura acho airyiwa waiwa utsotso hwandoreva huya kuti ndo hwanga hurimo hwatatakakohwa zvedu ndokubva zvikanzi baba vangu kudai ava nezhara zvikanzi amai vangu dai ainguva nezhara aingotaura kuti ndine zhara pane kuti akakureverai nhema kuti makarya mabura musina kurya mabura. Zvikanzi iwe chero niwe rwendo runotevera kana une zhara unongotaura kuti ndine zhara kwete kuti ndini ndakarya mabura ndakwandira chirya mabura here. Ndakamba ndakangomira ndikangoramba ndakanyarara hana kakambokwanisa kuti sori ndakangofamba ndichinda ndekunodzosa mabarwa aya ndokutondotanga kukasira kugeza kuti ndiinde kuchikoro ndaipinda masikati ndakakasira kugeza kuti ndibudepo nekuti nyaya yacho nyange isingazonipereri zvakanaka. Tine madhirama akawandisa zvototi nditonyora rimwe racho randakamborohwa futi nabongu mwe musi ndaikera musi wendakatsadagurwa ndo musi wakandirova neshamhu chaicheyo right musi wandakarohwa nebhandi kuchisimbi kune chisimbi na apa munhu mandererwa ndinoshi futi noshi ndiye akataura kuti ndirohwe noshi waiva nemavovo mai mwana waiva nemavovo asingaiti ndakatsadagurwa nekuda kwenyaya iyoyo handiboiki ndakarohwa ndikatotaka scratch ndairohwa zvangu because ndaimurova noshi ndaimurova zvangu kumurova ndaimurova zvekuti ndiye anga ari nditotoita story time futi maybe mangwana ndo pandichaita idzodzo ndo zvakaitika yeiyoyoiyo ndikaendita seimwe yachoni ndo yakaitika yemabura imwe yacho manje yeuyuyuyuyu ndeyekuti akandigodzibatanidza neimwe yacho yekuti ndakati ndadzibatanidza dzakawandisa dzana ndichifunga imwe yacho yekuti yabhudhi Mathias Mary vakauya panapa zvakaita zvokuti paipa patakaita sei pandakaita ndakaposta ndikaposta chiseka chase mai vangu bva vazvikazi iwe ndiyekera ndi Mathias Mary ndikati zvikanzi wakamuonepi ndikati paindaneti zvikanzi paindaneti wakamuona kupi makatotaura ndikati taitaura zvikanzi shuwa here ndikati zvikanzi navo right isusu mibva yapera musi wechi2 futi bva vati ndipe pikicha iroro ndoda kuradza vanhu mai vangu vakafara zingamboiti kanzi ndipe pikicha iroro ndititumire kwandiri ndoda kuradza vanhu bva ndavapa ndonasa kuti vaida kuradza baba vangu kuti hona ichiro nanga naMathias Mary papikicha ndobva ndaita sei ndobva ndavapa zvikanzi vandakazovafonera manje musi wendaiti ndakafonerana tikatomboita offside ministry takutomboburana nenyaya yechi kwete kuburana guys pane asitoka wangu uyo unowanza kunditevera kusi kuburana kuti kutukana zvamother and daughter ndo zvandikureva izvezvo kuti marketed zetedu kuitira stoka wangu pakuzonyora kwake in future. Ndobva mai vangu atanga kuti sikana iwe paipe mupicture wandakaona una Mathias Mary chichaitika ndatanga kuvatsanangura havazvihwisisi havo ndatanga kuvatsanangura zvikanzi sikewo kana watoya kunoku unofanira kutotanga kutosi kupinda nhau yani
kupinda kereke yani yana Mathias Mary. Ndikuti oh izvo zvabvepi takati chingofara wani zvakanaka kozvokuzonzi hanzi ndiinde kukereke kwawo zviri kupinda papi munhu kubasa kwataitongoo titomba sei saka ndokunofana kupinda kuchechi yana Mathias Mary nekuda kwei saka ndo chaidzo chechi dzaanopinda. Ndobva ndati chindiudzai Mathias Mary unopinda chechi inonzi chii? Vangandiudza havangaveizivi chechi yacho kuti unopinda chechi inonzi chii, asi vakati ndakuchechi ndikanzi ivavo zvevanaza yojana naAFM ikoko ndo chechi chaidzo kwaunofana kuendeko. Ndikati ko zvaita sei? Isu tine chechi yedu, saka nekuda kwei imi muri kutiti kwanzi inda kuchechi iyoyo? Handiti ndozvavakaita. Ndikati ina hangu kuti ashwaka izvi nyaya dzokundiudzira kuti inda kuchechi yanhingi handikwanisi ukuku. Ndikati alright, sikai kana mati inini munhu wese wandobuda naye pachechi, nhasi ndikabuda nanhingi muchati inda kuchechi yanhingi ikoko, mangwana futi ndikabuda kwaekera moti inda futi kuchechi yako, saka ndodzipedza dzese. Nhasi ndiri kwanhingi, mangwana ndiri kwanhingi, mangwana ndiri kwanhingi, ndodzipedza dzese. Ndikati zvoita senge inini ndinoita sei, ndiri kutotevererana nemaselebhu mumakereke avo. Ndikati kana mama mene ndikudzeka zvakangofanira kuti ndiri kutotevererana nemaselebhu. Ndapedza kudero kudai ndine saidhi rangu randisingadi kuti vanhu vakaita seivo maselebhu atinenge tichisangana paindaneti rizive, ko ndikatanga kufarisa ndatanga kufarisa vozotanga kutaura kuti chero ndakazomuona nechimukomana chake chakati I carry not, handidi kukona vakatizivisa too much kudero maselebhu acho ndozoita sei vakutotanga kuti tomuziva adana Peter, adana John, adana Nhingi. I cannot do that, handitombodi. Kukana ndisina muchikafu musi wekuba kwedu vanhu vekukereke kumuselebhu vazizive. Ndakanesana ndikati handidi. Zvikanzi navo aiwa ndokone unofana kutokutsvaga. Ndikati alright, ko kana kuchechi kwavo kuchikwira makombi 4 muchandipa here mari yemakombi 4 yo? Zvikanzi ndokupa. Ndikati chinyi muri kuda ngoti ndibude ndiri kuchechi kwana Mathias Mary chete? Ndozvamuri kuda kuti ndibude ndiri kuchechi kwavo chete kunzi ukozonzi mwana wangu unopinda kuchechi kwana Mathias Mary. Hanzi watsisipi utsotso kumusha kumamisha kune huni, handiti danda rinenge rakadaiwo rehunika rine shingo panotsvaga pane zidanda rekuti rinokwanisa kuveseswa paunovesa paya unokwanisa kushandisa idzodzo pakubika zvinhu zvakaita semazondo chichi nemazihuni makuru. Then kune tuhuni tutetetete tunenge tushamu itoto tisingaibvisi kana chinhu ndo hwatinoti utsotso. Saka ini ndinongoshandisa like ndo matauriro angu andikakura ndichiitewo kuti utsotso pane zvimwe zvinhu amen. Then ndobva ndati kuchechi kwavo handindi, izvi handimbodi kurerama and handimbodi kukupai mahigh hopes. Handindi kuchechi kwana Mathias Mary, handimuzivi zvekutoderuka zvekutoti ndowandikanda kutonopinda kutondogara kudai. Saka every time it means ininika ndakutotoziva too deep about kuti Mathias Mary in I don't want that. Handitodi connection yakadero zvekutoderuka kuti ndatova sei ndiwavo, handidi. Ndikati ndingatoshanda tsvagawo kamukachechi pakari pedo. Ndikati munogondiisa ikoko sei isine kereke? Zvikanzi ndokwaunofana kuenda iwewe, ndinoda kuti uinde ikoko. Ndikati kana handindiko, ndingatofa zvangu ndaita sei ndatotsvaga imwewo because mhanhani kwedu kune imwe inonzi Christ Embassy, kune imwe iri padhuze nepaikera uyu paya vaimboitwa pacommunity hall vaizobviswa izvo zviya padivi nejirawo repaikera paGrandview High 1. Toenda zvangu ipapo zvitori nani. Kana ndashayisisa ndinotanga kuita survey ndichitsvaga kuti ndekupi kwandingaenda. Zvikanzi unoenda kwana Nhingi here kumwe kwataimboenda so kwanaekera. Ndikati mogoda kundisundira sei? Zvabvepi mudangoramba muchindisundira? Handindiko chete kugoisa kwamatereko kwanditombokuindi, handichambotokuindi chete, handindi. Ndikanzi alright, asi ndokwaunofanako kuinda kunana AFM nekuekera. Ndikati kuinda ndoda kuinda, asi the fact yekuti masuggesita like that handichatoindiko. Izvozvo zvacho kuti masuggesita handichatoindiko. Tachitamba zvakanaka nakawani. Then
imwe futi dhirama rikamboita iyi kwangu rikadike kuti mwe musi ndaitongobika hangu ndichitofuraya ndichitozvifurayira zvekuti zvezve vana mhomu vanoita zvisinganetsi ngoti vanongoti vhovhovo zvese mhomu kuti domasi nemavheji avo vozvikwasha-kwasha zvitoibva utonzi zvatoita nemuto wakone kuchiswima mukati imomo domasi rechiswima kudai so ndo zvavanodaranga basa nazvo ini ndikamunoreva nemaimi zvamunobika zvinaki ndini uyu manje zvamunobika hazvinaki ndobva ndatanga kuti sei saka pandoibiyavenetera time yangu ndombokwasa-kwasa ndakwasa-kwasa ndozvibudisa ndozisa mafuta ndotanga kuita sei kuita deep fry nyama iye ndapedza ndozobvisa mafuta iye ndozotara yekera iye ndotanga kubika chii chosupu ndapedza ndozotara futi yekera wati ndapedza kudero ndozotara futi nyama bheki mai angu akati it's a long process my friend, why doing that process yakarebesa yese isine zhara apa chakanditisa kudero kuti ndizodirwa mvura inhaya zuro wacho pane chimwe chihazvanzi changu handichazi kuti ndechipi zvacho dzakawandisa handichazi kuti ndechipi chacho chakati chichirya ini ndafuraya mavheji anenge ari fried yaya asangana muto ndondaisa nezvinyama zvitokuti kupadivi ndo vananoda muto ashanzi yangu pane kuti andiudzeni kuti sishero toda chi ini kumba kwedu mabrothers angu anoti sister shero kana kuti sishero ndozvaanondiita kuti sister shero ndobva pane kuti anditi sister shero ndodawo muto kashanzi kangu kaiko kubata ndiro mai mwana iyi ndiro ke ndobva atanga kudeo so guys kubata ndiro kudeo so kutsvaga muto pasi pesadza guys agodeo so kutsvaga muto kuti ubude kuda kuti mama azvione kuti mundiro mangu hamuna muto mai mwana nyaya iyo haina kupera ndakavata ndichingotukirwa muto iwoyo mai mwana muto ndakautukirwa hazvanzi changu chichideo so chideo apa chaidya chakagara pafuloka pasemende apa chichiti vachatanga kubudisa muzodzi mai mwana hamuna muto hamuna muto apa indibva ndachitaza ndakaenezeri kuti chirega ndikupa hangu kana muto ndinawo ndokupa kana kuti ndotora misuva yangu iye muto waenda pazasi pesadza ndochikupa hangu misuva yachoni ini unoda kuti mai vazvionere veduwe ndakatukirwa muto uyu vagotora munyu mai mwana zvikazotorako munyu nemvura ndokukanyire wouya nendiro yako iyoyo ndokukanyira ndokusengesa ndosanganisa togadzira muto wedu manyuwali manyuwa supu ndobvatora munyu wavo nemvura yavo neyekera ii ndakatarisa manje kaindotese uye ringoridza mheri achindoda muto bvotora ndiro yake ska ndipe uya hako mwanangu ndikuonyererwa ndobva ainda nendiro yake ndobva aita sei ndakandiita ndimwe mvura zvangu aita sei atanga kuchembera muto uyo ari pari kungochembera muto achingochembera muto mai mwana ndobva agadzirirwa muto wake manyuwa muto yaya ndokuti dhidha mwana zvikanzi utoona mwana unoda muto iwe unongoda kutiitira zvako zvaunongotiita uchitipa zvinhu zvakaoma panapa unoda kuomesa kana uita zvinhu zvakaoma zvako ita iwe poto yako unoita poto yako yakaoma muto isu wotiitira zvedu tinotoda iwewe muchunjuzuru wemuti indaiti muchunjuzuru ndokuti ukabika inyama irapa iyi mvura liquid ndo muchunjuzuru atikati muchunjuzuru wemuto hakuna zvakadero supu iri klasi iyoyo ndo ndinchideyo zvikanzi namai vangu tinoda iyoyo tinoda mvura idzodzo ndo dzatotoda isusu hakuna kuda kutiomesera vachidaiwo so apa vaipopota vachidayika vachitora sadza vodaiwo so vodaiwo tarisa uone apa vanenge vakabata vakadaiwo tarisa uone muto kudaiwo votora mavheji ayo vosvina kuti mukubuda muto here hamuna kana muto kuita kuti gwangurisa nezhara tatovata nezhara nhasi tatovata nezhara madhirama dzinoitwa namai vangu vakapopota vedu rinozombodzika aridzikisa dzauchitukwa mai mwana apa uchitukwa unotukirwa kana vhudzi musiwo rinotukwa havanokutukira ndinotivatisa nezhara iwe vapedza mai mwana vapedza ndokubva varya ikira yavo pepezva kana usikadi rega kana usikadi kubika kwacho rega ndozvibikira ndega hazvina kushata mangwana acho pandakatanga kubika ndobva vauya
vakane ukasha ndatanga futi kuita kangistoni yangu iya ndikati handihamba sana zvandibovateereri torega kurya zvinhu zvinonaka nekuda kuti madamito muto wekuti unoyerera kuti azambezi uri muto handitomboiti izvozvo memwana ndaikanga ndichiti kanga ndichida kweyo amei kuti vakabvepi from Norway memwana vakangobva nekuseri kweroom divider ndokudining kwedu kakusaidi kwekwe kwavaiona chitv chedu chiya chedumbu ndobva vabva nekuseri ikoko ndobva vatenderera nekuyekera kukako kunenge uchimbotariswa kwakudai vanenge vakatongorora through the ikira chachiri bhosi chiroom divider chacho chaidivhaidha dining neuyuka chaiva see through kudaiwo chaiwo waitoona kuti izvozvo wakuisa mafuta izvokuisa domasi izvokuisa chakati vakaiti unoreva nhema pavakandiona ndatanga kuita system yangu yekubudisa nekuisa mai mwana vakangonotora zvese ndichida kutokanga ndokungotora ndokudzosera mito yese ibva vati vhavhavha ndobva vatora domasi nehasha kuri bvarura nemaoko ndobva vati vho mukati imomo ndobva vati ibva kana iwo wakuda zvekubika sistaira yako iyi inautanga musha wako ndozvandikauza inautanga musha wako kana iwe uda kurya zvakaoma munomu mangu ini munoti ndorya zvinhu zvine muto ndoruu yangu iyo yako iyi yekuti zvakaoma inanotira kwako unoti mangu please uyezve sadza ndanda kuita system yekubika sadza rakaita soft riya risina mai ndakamboridzosereswa namadhirama guys ndaripakura kudai zvikanzi munhu wese ini ndakanzi iwako kana uda kubika sadza rakaita seiroro chirya iroro inini no ndobva kutora sadza rese kwakuridzosera mukati mepoto ndobva watanga kuwedzera ufu ndobva wabika futi zvakare aparangarira mundiro ndobva wati inini hangu isinoda rakaoma ndoratoda kana imakudairiri itaire nyiriro ani hatidi oraita zvakushata rarambidzwa sadza riya zvokukanga zvarambidzwa zvakare ndobva yapera iyi apa mazoitanga ndaimudhokudeuso takatsamwira kuti kangistoni yangu yaramba zvese kusvika ndazota nini manje ndazojaira unoita nini right ndobva ndaita futi stage yekubika masipageti ekuti pale panobika masipageti ikaikira ndandatodzidziswa nevamwe medium so patakaita kuti pane chinhu kuti unokwanisa kumabwisa kana akuti ungaibva so kuti asabatana chisadza unozokwanisa kumabudisa womasuka wotsvaga kuti chinhu chinenge chichibudisa mvura nepazasi cheche uchimasuka panozi ibve pepe anenge akaita 1 saka bandasvika bandatanga kuita izvozvo mangotanga kuti unomabika sei masipageti inzwaiwo anzi unomabika sei bandatotanga kuvaudza ndomabika so bandavaudza musi wekutanga vakazvigona musi wepiri vakati unoreva nhema back to sender masipageti anenge akaita sadza vakomana waiti ukaritesa sipageti rachoka vanga like pepe unozoti iwo vaiti indo zvandoda izvozvo zvakuwa akatarangana hani madi anonesa kurya anoti pandoda kurya kudai rodona saka handina nguva yacho ndinenge ndine zhara ndakamarya waiva anenge akabatana kuti amondo kudai akabatana kutoita chizinga tairya iwa ndo handiri kuda mangu ndo zvandiri kuda izvozvo mangu ndo zvandiri kuda waitorya nekuti ndo zvavari kuda oraita zvakushata apa zvavo vakada zvako kuti uchida kumboita sitaira pane futi sitaira imwe ndaibika nadzo bhinzi kakuti dzanyatsa kuibva kuti mbongo ndozvandaida kunyatsa kuti hai ndinongoita kuti svatu ndichirya ndozoisa tudomasi totanga kuita sima tinoitika uyu kacho ndiche vaisada vakanti ina handi bhinzi dzoita semutakura antombodi zvangu handidi mainetsana maiti ndoda bhinzi nemuto ndinondoiita sei bhinzi nemuto sewamugure vewe ndingadichi bhinzi nenge chase iti ngwengwendere mundiro ngwengwendere mainetsana apa isake papoto apa handikurera nema ndochinja ndakanyatsa kuona kuti papoto apa saka izvozvo kusvika takuita se ini ndakaramba chita nharo chiti ini ndoda mubikiro wangu wakadai iwo vachindoda mubikiro wangu wakadai because of that vakatozoguma vajaira because ndaiti ini handikakwanisi kurya swimming pool kuti ndifana kungotoona kuti nhasi ndaryawo nenyama hanga nemujonjo everyday zvakuita kunge ndikurya nasave everyday ndirya nasave kana it can't muto wega uchiswima I cannot ndoita nharo ndichidero kusvika vazojaira pakuti manje vanga vakuzoti zvavo vakazosvika pastage yekuti muri kubika here naimi yosikanemi ndoti nchabika unzi ramba uchiti nchabika ipapo ndichiona Korean movie ramba uchiti nchabika unondiziva ndinokupinza masave
usingadi uchida wangonzwa chindiro chati krokutu ndaisiya zvose ndoti ibva henyu ndemunogara pasi ndotanga kuzvibikisa ndega saka vanhu vanokwanisa kubika ini neimwe hazvanzi yangu so inonzi Washi naMuku vanobika noshi zvedhipatimende rekubika izvo zvakasi zvake haazvigoni right ndo zvaiitika ipapo kusvika vakatozojaira masupu but ndakazenge ndisingachaiti dry food manje ndenda kuzoitawo supu yakawanda but supu inodyikawo kwete yasave takanga takuzowirirana because ndada kuisa supu ndo zvaingodiwa chete ndo zvaingodiwa kunzi muto ngawati chete vakada kufuma vakangokuekera kudaiwo so umwe musi ndiro dzimwe dzacho dzikutoita zvekutouya manje ipapapa I think vanga vari pamwe pane pekabrother kangu kekupesera kari grade 6 aka zvazvakaita manje patati kwara ipapo saka pako vaifarira masoseji I think inhingirini vaikreva masoseji singaiti amarya ndotomutenda chakuita ikreva masoseji takarya masoseji guys kwete zvokuseka takamarya kusvika takuda zvisasa ndo zvatikaita namai angu panguva iyoyo saka musi uyu baba wangu atoriko futi musi uyu zvakaitika zvokuti soseji handihwisi kuti chakaitika nenyaya yemunyu like I said munyu neni tinenge tine dambudziko munyu uya ndoona sokuti ndakawanzisisa ndakaisa munyu bva ndakanga kuti ndaisa munyu pakanga ndaisa munyu apa masoseji aya sokuti anouya futi ane munyu wawo ndokubva ndaisa munyu ndokuwandisa vedu kana ndakamboisa munyu wakawanda kuderoka handi munyu wangu wakawanda iwoyo ndokubva mai vangu ndatopedza kupakura sadza ndatoapa pavakangoti kudai kuisa parurimi ndakuvata even friend yababa vangu yakabva yaita sei yakabva yakauya nheriwa yacho shanya vakabva vatoudzwa kuti munhu ungandibikira zvinhu zvine munyu wakaita seiwoyo indanotengera mavheji ndikuzvibikira sadza rangu nemavheji angu ende ndikurya ndega ndozvavakandizwa ende ndikurya ndega ende manje vaizokuti ndichirya ndega vaizozvibikira kavheji kekuti unochema musodzi wakaita sei vachitsenga kuti irya zvowaikira ndisatombosuka vakandudza kuti usasuka satombosuka irya ndakazvitarisa kusvika iwe nababa wako ndozvauri kurya baba wakabva kutaundi pawakasvika zvikanzi mwana adira munyu wese bhotoro rese remunyu iryai zvakadero mupedzerani ndokubva vaita sei baba vangu manje ndokubva vati kuiwa wangu vachazoikira sei vakashingirira baba vangu vanga kutondihwirawo tsitsi ndo zvatanga vatatarya musi iwoyo takatozvirya nemunyu wacho wakadero zvikanzi iryai handingatengi soseji yekutekera pamiri pawo papakaikira last bone yamumba medu panguva yepamiri panga pasingadi kundiona panga pasingadi kana kundiona panga pasingadi vakati irya ndakakutarisa ndakarya kusvika ndapedza kuti soseji iyo unyatsa kugwa kuti ndikunyatsa kugwa kuti uyu munyu wandingorya unozonogona kutozovenga soseji nekuda kwokuti wakaisa munyu chete ndo soseji yandozomboziva iyi yakanonira here vakomana ndakarya ndikarya ndichikamwa mvura handikana mbochema ndakatoita sei ndakarya soseji iyo nemunyu wakadere kuti iyi waingova munyu woga ndiwo ndakarya musi iwoyo yobva vanotengera mavheji bva watanga kundituka pamberi peshamwari yebangu yanga yauya zvikanzi nhasi unotoritsarida chete unotoritsarida ndabudire shamwari uiwe chero mangozvisowo munyu sei wakawanda kudero ndikati handambozviona zvikanzi unorevesere chichi ipapo futi ndatofunga futi kamboitika dzakawandisa apa ndandiri kuhigh school saka zvazvaitika tatapiwa tatapiwa mumwe nemumwe kapakeji keporiji raibikwa rero kunzi vana vangu vanzi munhu wese ngapiwe zvinhu zvazvasara pachikoro vatapiwa mapakeji emaporiji type yacho yainaka pane rimwe ranga riri yellow kind of rekuti raiva nezvisi poriji iroro saka zvakaitika kuti pandakaenda kumba I think ndakanorara pepe moziva pekuti first city mamwe city kumabhazi ekuti pane ndodhizirika ndo inonzi chiire mumabhazi rere saka ini ndakabva kwabiriri kusvika muHarare ndakavata ndichifema that thing saka pandakasvika kuma ndakasvika ndakubva ndatanga kuti sei kurwara neflu yenge iri serious saka zvakaita kuti flu yenge iri serious yenge iri yemumhino bvetanga ndihwisa musoro hwisa musoro kabva ndanzibika poriji makuseni ndichibika poriji ndatobamo mumba handina kutombozvihwa kuti poriji rere rakutsva because ndaitohwa musoro ndichongotsvera ndichongoita sekuti ikambogara ndo zvandaihwa flu yandaiva nayo iyeye saka andakamboita pepe pandakamborega kuti amalive pepe ndotype nayo iyoyo mai vangu manje vaiwacha kusingi vachiwacha kusingi masingi edu ndepazhe kekugrenview hatinawo isusu
ndobva vahwa poriji richinhuhwa vari kusingi, ini ndiri mukati memba hana kuzviwa kuti poriji rakutsva. Vakangobva kusingi, ndakakwapaidzwa maiwi, ndakazvipiwa, ndakapiwa zvishando, ndakapiwa zvinhu zvangu, ndikati mabhama tikisoti kuti kuroverwei, ndikamukundinoverei, zvikanzi ukatapasana kupisa panapa, wakutopisa wakupisa, vakomana poriji yakatsva iroro handibudi kureva nema rakatsva. Ini ndanga ndiri masa ndakurirwa kuti riri kutsva, ndo zvandoreva kuti sense of smelling yangu yanga yatodisappear. Ndokubva vanditi unorirya rese, hai vanga vasina mistake yekuti unorirya rese, vanga vasina mistake, unorirya rese. Ndokubva vakuna rese ranga riri pamusoro riya risati ratsva, iri ndo rako imi. Apa ndaenda nehufu hwokubva kuchikoro kwedu, ndibva ndapiwa masanctions, ndikandimwe mvura. Ndakapiwa masanction eporiji randanga ndabva naro kuchikoro ini, raifanira kuita rangu futi. On top of that ndobva ndarinyimwa, ndobva ndapiwa makoko, ndo zvauri kudya izvi nhasi, ndokuti rwendo runotevera ucheke zvinhu zvauri kuita sei, zvauri kubika. Haungabiki iwe uchindudza kuti hausi kuhwa mhino, waregere kunda unocheka kuti ningirikini kuti iwewo unotarisa kuti poriji raibvera kuti apa ndasana nedovi nedovi memwana rainaka poriji rorogoriro amekuti rinonzi chii but rainaka. Ndakarinyimwa kusvika ufu hwese watozopera, ndakabva ndanzi hautoryi because wakapisa, irya zvaukarya musi wewe. Ndaita madhirama guys, I think rega ndimbogumira panapa because yeah, imwe yacho pane imwe ndasiya zvangu yavakazombondirekera, ndichaitaura uyuyu ndichaitaura zvangu mangwana nda kuita 3 mastory times madiki akasiyana siyana, vanhu vanozongoonawo havo pavanenge vava free, but ndoda kuita 3 mastory times. Right. Iroro hamene kuti rinonzi chii but rainaka, rinenge rine zvese, ndakarinyimwa. I think ndiro rataipiwa rakari reyellow so ndo rainaka guys, handitombodi kunyima. Ndaisa link, kana pane vanhu vada kupinda vanopinda, kana pane vasingadi then that's okay. Ndinoita log out, tozoonana zvedu mangwana. Mangwana ndiri kuita 3, I think first 2 ndomboita tumwe tumastori tori twangutu, then yechi3 ndozoita live stream. That's what I'll do because mangwana ndo last day remwe. Mangwana akafita kuti kasire kuita ma live angu for okay guys. Pana saka regai ndiite sendikasire kuwekera because nda kuenda ku immigration as well mangwana. Damboenda kungono ndanzwa hangu kuti vamwe vanziyekera taka extenderwa kusvika hanzi 26 September, but I think ndagarisa ndisingaende ku immigration, saka damboenda kunomakisa register mangwana because since May ndamboenda ikoko plus pandakafona foni yayo yairamba, so damboenda ku immigration mangwana kunomakisa register. Ndichaenda hangu maybe in the afternoon, but dangonomakisa register rekuti ndinzi ndiripo, plus one kuti wo pamwe chimushini chandisikana kuti I'm there, ndononyorawo zita rangu kuti mangwana. That's what I'll do tomorrow. Ndofana kuenda immigration because mangwana ndo last day racho 31 zvaro, but dangoenda because handizozivi kuti each city iri kuti chii about that. Pamwe ndofana kustemberwa, I don't know. So tomorrow I'll probably go pane apinda. Hey, zviri sei? Yes, Chero. Kuri sei? Kuri right zvako, haina nangu zvakawanda zvada kungotaura. Ndongoti guys, tiri kutama patogara, saka ndichaita like 4-5 days ndisingatombouyi palive. Maakuindepi futi manje? Kunogarawo kumwe, saka zvinotora time kuti wifi izoconnectwe. Chakusuwai sister, ndokusi bla bla munotaipa kaimi. Yeah. Saka tichizongokubata enda ngoti rega ndioneke vanhu wanzwe kuti ndisingabatiki kubva mangwana manheru. Iribo, all the best in a new house. Wow, new house. New house. Developments. Guys, congrats. Iribo, good night. Night. Neiniwo rega ndibva ndangokatawo live yangu. Mozoita tuma contributions mangwana is Friday, right? So yeah, but mangwana ndichaita 3 tuma story time twakasiyana siyana. Vanoona vanozongoona zvavo later. Bye guys, good night. Bye.
dzakawandisa dzimwe dzacho dziri kuita zvekuzongowira zvazvo pamusoro tumadhirama twangu. Ndine tumadhirama twakawandisa but ndine ndangozokangamwa. Guys, good night. Pane mumwe futi apinda. Happy family. Aiwa, happy family, pindai mangwana. Mina ndiyekere ndikasire nhasi kuzorora because mangwana ndaenda kuimmigration. Pane vanhu vari kupinda. Aiwa, ngaticheso oma, ngatipindei mangwana guys. Ndikuona vamwe vari kupinda futi. Pane vanozoti Shame TV, handizoni ndiyani hake. But topini ngatichei mangwana. Anonzi Shame TV handimuzive. But let's do it tomorrow guys. Good night. Mangwana ndikasirewo ndisazononoka kuenda kuimmigration guys. Immigration ndeye mapapers ka guys. Saka handizodi kunonoka. Ndoda kunomakisawo register plus kungonzwawo kuti what's the next step. Bye bye guys. Bye. Good night.